Madoka chere mabi angu tikutambire kunhaudzo manhokodzo zuva ro23 mwedzi uno wa10 nyasi ndiro zuva ragopfa James Chimombe uyo aive muimbi anomukurumbira Fani akapfa makore 30 apfuura. Munhaudza nyasi hurumende yagoti iyo ichaita bira romumhanzi rokuti zvirango zvoupfumi zvawakaisiwa wakuru wehurumendeo zvibisiwe mumazuva mairi ari kuteera. Vanhu wenyika wabva wandoti kwete, tiri kuziva kuti huori nokusatekaedza zvisvinu kwematongerwo nyika nokumbunyikidziwa kodzero dzevanhu ndizvo zviri kuuraya nyika. Vanhu wabva wandoti ticharamba takadzvanya kuti hurumende irambe ichiitawo tusvinu. Wachiwenga kwai watorawo ruoko rwapekezera mupoko wokugara muhotera. Kureketa kuno kwai wari kugara muhoterayo vamwe maChina munyika medumo. Izvi zvinotorwadza nokuti homwe yenyika iri kuramba ichindopatsudziwa mari inofanira kuita tunhu tusvinu kuvanhu wenyikawo. Kuno imwe imba inogariwa noashanyi kuKaroi iri kunzi yakavakirwa pamusoro pomapaipi omvura. Mapombi omvura aya kwai akatoita zvokubvadzuka zvokutoti wozinwa varutochera mukati mochivakwachi. Zvatobuda pachena kuti chivakwachi ndechomukuru wehurumende, ndosaka pasina kuita zvokudhiritsiwa zvakaitiwa dzimba dzevanhu anakamupungurenje. Bazi rinorwisana nouori reZimbabwe Anti-Corruption Commission rakakurudzirwa kuti riite tusvinu kunyaya dzokurwisana nouori hwevakuru vehurumende. Izvi zvaitika zvareketiwa nevazhinji vanosanganisira Reward Kangai pamwedzipo naHopewell Ching'ono. Vanhu vakaisa mapepa anoumbowo hwakazara kubazi iri kuti risunge vazhinji, asi kureketa kuno hwiba chati chaitika. Wanakadzitape munyika wapuwawo zvokuvhara chirwere chodzihwa mupengo. Wapuwa zvinhu zvino bazi ronyika dzokumadoka zuva European Union. Zvirozvi zvawapuwa zvinosvika mari yokuAmerica inoita zviuru 20. Tinoramba tichivatenda vanotambanudza mhanja yawoya. Bazi rinoringa nozvezvinhu zvopasichigare roNational Museums and Monuments rareketa iro kuti wasenzi wavo wati wachakona kuuya kubasa. Izvi zviri kukonzerwa nomari iyo isisina chainoita yavari kuhora. Paribe chagoreketiwa kuti zvichagotekaira sei kubva nyasi. Tinoramba tichindoti wasenzi wese wagopuwa mari inokwanisa kuti wararame nomhuri dzawo. Toringadzo pasi rese. Rimwe gwicho rinotamba nhabvu kuchikwata choManchester United, Marcus Rashford, iri kuramba richizungusa zvinhu munyika maro. Rabva randoita kuti chirongwa charo chokupa wapwere zvokudya chiite zvinhu zvisvinu. McDonald's, kambani inogadzira kudya kwechimbi-chimbi, yagoti ichapa vanhu miriyoni rozvokudya. Tinoramba tichindovatenda kuti zvavari kupuwa zvirambe zvichienderera mberi. Uku ndiko kubata basa idi zvakundikana kunyange nevakuru muhurumende machemo. Waramaposa wagadza mutemo nyasi unoita kuti wanochatisa vanhu wareke kugorambira wanoita zvoungochani kuwachatisa. Izvi zvinhu zvafadza vazhinji munyikamu zvokutoti itori wari kutoita katumabira twawo kureketa kuno. Nyika yeIjipiti yagoombererwa manja nokuti yaita zvinhu zvisvinu. Kureketa kuno yareketa kuti kwakauya vanhu vanosvika zviuru 300 vachiuya koshanyira nzvimbo nyika iyi, asi paribe kana mubodzi akapinda nodzihwa mupengo akabuda naro. Izvi zvinofadza idi, dai kwedu taitawo zvibodzizvo. Munyaya yekugumisira yanyasi,
wapanduki weICC wazere muMozambique, wari dzauru kuMozambique, wari kuita zvokuhwisa, watekeshera kureketa kuno, watambanudza mapapiro yawo, wakapinda kuno rumwe guta riri mudunhu roMtwara kunyika yoTanzania. Takambowanyepa wakuru wenyika dzodzasi kuAfrica kuti waite tusvinu kuhwisana newanhuwa nokuti wari kuramba wachindotekeshera. Heno kuti wachagodini kureketa kuno. Takadaro mabi angu, tidifambire pano, ndini wenyu Mhandu weonhawo.